My name is DJ Sparks Zimbabwe. Ndiripo panapa pa Zim Reality ITV panoya nema latest panoya nenyaya dzinenge dzichipisa panongwavha zvinenge zvichiitika but kunyanya kuma celebrity edu muZimbabwe muno dakupa ma updates ezvikuitika between Levels and DJ Tamuka. Mozva makazvana nezuro zvaitika pane zvimapost zvavaikanda ukomana vachati kuti maya havasi kuwirirana. Saka panoya nema updates ezvakuitika izvezvi. Saka saupedza nguva yakawandisa stick but ndisanda kuratidza ma updates ezvikuitika between Levels and DJ Tamuka. Maposts aripo dangotanga ndasimbisa nevaya vatanga kusvika panapa muzora nhasi chiti kana chinge iri first time yakosvika pa Zim Reality ITV avagara vasubscriber asi kana chinge wakasubscriber thank you nganipinda zvangu munyaya yangu yanhasi yakamira so ndiri muzviraundi zvangu zvepasocial media ndabva ndasangana nepost iyo ndo first post yanatanga kusangana nayo DJ Tamuka yanga achita amaya dakuso billboard rakanzisaka kuduza nekuna Levels kuti Levels akachiti ayakuenda ku studio anagachimuona ndo pane level ndo pa level ratari manje rechi remadhisa rekuitika pakati pewakomana DJ Tamuka and Levels, right? Saka zvadaro manje ngona post iyo yabva kunani kuna mukoma Levels chitaya kuti hawo waita sei wasva zvemunyati yawo because mukomana studio yake inonzi Mushroom pakamira inzi chimilitary touch akabvenda kuMushroom ndokune studio yakanzi ja ndiemboita sei ndiembo waiza skill yacho izvezvi zvabva zvaita sei zvabva zvadhakwa ndomira kaita zvinhu nekufamba kwetime futi mbona mukoma Levels wakanda izvo anzi mudhara imimi ndikudiwa mari yangu yekuinspire yekwandaiikuitai Levels production mukona dimi entertainment sector mukuta se mukunaka hamuna rugare ndozvikuitika pastatement zvakanzi plus mari yesadza yandaikutengera sadza iwe uchiri wakabhuroka Levels akuda mari dzake idzodzo saka ndozvikuitika ndomiro waita zvinhu izvezvi ndo zvati zvataurika sofa kana pachinge pane zvimwe zvazoitikawo kana paita zvimavidhiyo zvimachii zvinenge zvazoitika yamaya isusu ana Sparks tinenge takavhura ziso tinoita kuratidzai asi sofa ndo zviripo and don't forget to subscribe Zim Reality ITV kana kufollow Zim Reality ITV but chandoziva nje kuti Levels naTamuka vese vakapenga ende mabhiza ebasa toda chimwe chireading futi chikolabo because tapesa kunzwa apa pamba kaipa wani saka zvaipa sei zvashati ndozvanga ndazvo muzuva nhasi. Thanks for watching, thanks for supporting Zim Reality ITV.